Blessed Geza announces 35 people accused of corruption who need to be arrested by 31 March 2025. Sanapinda mashoko anoshamisa atuna kuti Bombshell Geza uye ane kalist aiwa kane vanhu vake vari kuti aiwa ndoda kuti vanhu ava vave arrested by the month end. Ndoda wasubscribe like on the bell icon. Tipina panapa mobuda mnyogwamkins. I'm Blessed Geza, Comrade Bombshell. I've returned. On our 31 March is going ahead. We are seeing there are people surrounding Emerson who are making things difficult for others, who are making it hard for farmers to get paid. The problems, they are the creators of them. I am now giving you their names. We start with anonyora mazita these guys vari kuda kuti aiwa vai arrested by the 31st of March. Wamuri kuona kuda tagwirei wikinochivhaya pedzai Scott Sakupwanya, George Gwamatanga, Julius Charumbira, John Panonedza Mangudya, Mutude Ngove, Obey Chimuka, Temba Port Ngwarara, Douglas Kwande, Daniel Garwe, Weni Mudani Ngove, Tatenda Mavetera, Mabo Chinomona, Jacob Mudenda, Tino Machakairi, Christopher Mchangwa, John Paradza, Love Matuke, Ezra Chadzamira, Kudhuma Simrembwa, Polite Kambamura, Ziyambi, Edson Chihirenge, Munyaradzi Machacha, Douglas Mahia, Hubert Angel, Edwin Matangiro, Winston Chitando, Jennifer Musweri, Anxious Masuka, Julai Moyo, Kazembe na Richard Moyo. Ndo a list yevanhu vari kunzi naBombshell Geza they must be arrested by the 31st of March. Vari kuti from now onwards takutotanga kuti tsvakana nezvavo vanhu ivavava. Panapa ari kuyachiedza maZimbabweans achiti aiwa ngarai mune mobile data mugare muchiziva zvichange zvichiitika. Mashoko anobuda achitaurwa naBombshell Geza panguva ine yatiri kuona kuti aiwa this guy is now resolute and very serious by the change and power transition munyika yeZimbabwe. Tidze mafunguro ei muri kudii pamusoro pechirwere chikina comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.